Apa bunduka mapicha. Mafoto. Yes sir. Yes sir. I see the video. Video. No video atati ndani ngithi ndatora mafemo. Yeah. Ngani bo travel some no money bangwa ukuthela mafemo. Tuzopinda ba video. O travel ngochipo. Kuba musika ke. Kukumaleni kwenyango namsika. Aiwa, zvana tsvaga zvinowanika kumusika chete. Kuba zvariko. Kupwa kwa JB. Kwa JB ndo. Ngika munonzi mbawo kunonzi kuramba nayo. Uko. Aiwa, ndazosvika ngiko. Ongwatsva. Ngotambira apa pamusika pedu apa ndipanacho pamatombo pana foda apa ndipanacho. Ongwatsvagiko. Ndotsvaka battery tochi. Battery tochi manje. Battery tochi. Andata seba deli benyu kutosora nepana iye. Battery bo lezi ndodiwa. Kwakavharo. Aiwa havhari. Ndataura kuti God we trust plus name long side. Akavhara ndopedzana ne. Soft. Unomziya ere Mangurenji? Mangurenji, aiwa chamuziya zvediba, but ndasingamuziye kapa ndo first time yekumona. Ndikapa ndangoti don't judge a book by its cover, but ndikapa ngoti first time uchiona munhu ubva kuti uyu mubhanditi. Aiwa. Amboti akudira. Nei, zvingati. Vandobata kuti urandapfeka. Wamboti watuika. Unoona kuti itiro straight machete. Smart jet. Ndika yachune, ndikana zvanetsa ndinoona yemwe mudhani. Hapana ana pressure. Ndika yasoti ndokwaza kwanje. Iyo paumoona iwo kana asikagari pamba pedu. Tinozoona tutangire ipapo mudhara. Inangu anowanzovhunduka kuvharwa stereki. Anowanzovhunduka. Chivharo chaicho. Ini zvaundowanzosangana nazvo kana kuti zvinozongoyasvika muchiraundi timo. Andowanzoita pressure yekutsoma munhu kuti hanzi euda wakuiza munhu kuti vanzondibira robari chichi. Aiwa zviripo. Unotowanikwa nditoandastenda kuti wai vanhu vachidaro. Ilivhiti yedu iripo muZimbabwe. Vanhu vakaomerwa. Vanhu vakaomerwa. Zvinezvikanyazofaya. Saka vanhu vakagep ipapo anenge achigadzira chinhu asi anenge andivhara but munhu anozouya manje amugaisa anakirwa nechinhu akuti ko Mangurenji ndokupawo mari apa ofwaka mari anga asingafungire kuti angosangana nayo iye akaomerwa angarambe mari makamboramba mari hapana anoramba mari anzi ndikupa 5 angairambe 5 angaiziva kuti 5 ichangoiri kana yangouya zvikudaro arambe 5 akatambira 5 yake unoziva kuMangurenji kwari ari kutini tamusiya kutini neningi nechi anobaka neningi aiwa ipapo imbomusiya yakadaro isu tichazoona maresults hanini tichazoona ndaunoti kwaufasi ndangu muchizoona sina wagadzira ndopatinonge takuanalyza kuti arova masports ano wakambomuona here kana kutanga muona nasi nditangamuona nasi obva wamusiyira sini rako manje aiwa fesi kandi atonditi Mangurenji ndiyechi munhu anochuna masini ndikana wanzi dokta ari papa anorapa unoenda una dokta ndiani akutaura izvo anza ndikomvesiya munhu kufamba naye upiri ngonyanya vandasvika akagara baziwa ari pamagadini tiya asi manyame akapfeka kepe yeblue sivana upfeka asi abvisa atochila ayangoti ndasvika mamani atorooni hiti ari papa ndiyatonipilana kuti muri kuno sanda vanangomutira zvonga taiwa uye anganyepo itsotsere kuti musati uye chivharowo futi kana zviri zvivharo zvekamapartners in crime achester kamumwe bhora ndipedzisa masports saka kana ndavharwa vanenge vachesterana zviriko handirambi imbari soft mira tinoona mudhara dondowani marikavari ndomada bani munoona kuti chii never say never hakuna munhu anodanzi ndichambirane naandivhari vaiza indazobvumwa twakandivhara musi wandinenge ndatila because nei ndakatadza kurwa rikavha maiziya but as long as ndichiziva kuti unowanika apapa ndakupindira muchiki kuti ndadaurwa marikavari aiwa ndokuva smart rikavha pamongona tozorwadziwa kuti nepatani wakatongonotaura vega kuti ashama sini nawe maiziya usati wambolaini wewe usaya masini vawaya utitaurwa nomwe munhu ulaile munhu atore masini iwe uchoshughulidzika uchitobvunza nekazi kuti aubaatokutenga hapana chandamboona maiziya autozongoti famba mutito tona aisha
Kosini sina ningera mfano mimi ngatoile tu vete kasini. Wana zati kune mama asini makandidate. Ndo atoro hizo makandidate. Ngati ndakangodori bado dai ni. Ngono bede ndo hapa. Ayo. Base kuti ne size aye waido yangu chaje. Andi munotsaura kune mama masina. Bozi munyama wacho na ndiyo kuti ka ione watotengeswa riri wani. Ngati masina ana kutorwa riri wani. Ngati masutkeze masina anenge karowa. Yeah. Vanozokwara wewe uri wani manje ndo wako wari kava. Pamwe ndione t-shirt na wani. Apakarowa kana 4 masutkeze. Saka andione wakatengesero. Uchataura nawo kutengesera. Iye akataura wakamutengesera. Aivari sibasa rangu rekuti amai mchitaura. Ngati kune vanotobhadharwa kuita basa iroro. Rekuongorora kuti ndinginani ndakazotengeserana zvikazofamba sei. Uyezve zvanga zvambobva nekupi. Kana sei matengeserana mari. Kune vanotobhadharwa kuita basa iroro. Ndokuati aiwa rume itai basa rei iri ndoda maresults ndoda masutkezi angu 7 akazara masina awo anga aripo omeda pressure nice software anoza kuti munhu nemunhu ane graph rake saka ngatimbose yani ari pagraph rake ndo rake iroro apa kutaura polisi ka ainonzi police ainonzi ma-investigators yeah. Ma-PI, ma-private investigators. Yeah. Ndo akamira basa iroro. Ndo anozoita basa rawo. Saka akatokuvhara wakutoenda ma-private investigators. Yes. Ndo aridze basa iroro. Ndo wakapiwa chi mvumo yekuti vafambi vachiferefeta kuti apa pakamira sei. Because ndakanopinda muchiki ndokona kutoka kana medha kabda. Panyaya kana ikepi kakatokona kutoka munhu medha kam. Because nende muchiki kam. Uda kudzora masina apo. One wandisaiza. Ngoma. Sene ndisapare mhota ndisaro yemedha manje. Sira varidzi vacho. Varidzi vebasa. Ava vakapedzowo futi havasino varidzi vebasa chairo kam. Kune varidzi vebasa chairo vanozotonga manje ana jaji. Ana magistrate. Ndo vanozokupa manje mutongo wako wakazara manje. Vane raura wakaenderawo kubasa kutaura kuti aiwa iwewe taumbopinza mukati chi. Kana vari mayesi kana icommunity service kana vanokupa zvinoenderana nezvakakosha wakaita. Apa wakaenda kuchikoro. Kuti ngerezi mda. Tingazoendesana kunge makudo tiri one kuti hanzi ndonzana mukanya kana kuti ndinohado pakati makudo zvekudaro darari. Tikati mamoti nemabhanana tiri aiwa. Ana mukanya vanowanika kuzunguko vanoita izvozvo zvekufenga. Isusu ungori mutupo chete. Isusu ndingori vazani. Amapia bo. Kusenze. Ndotaura kunge pasi neyamboitika. Maizi. Kunge usina chawatomboshaaya. Maizi. Anozongoshamisika mamzizi kuti vanhu vacho vanonakidza manje. Vandokusika sezvatoita so tichitopaipa zvedu. Aba ndimandike. Ndivandasvika ndivanhanzi brace inini manje. That's right. Aba ndendakatiza. Ndakatiza rini. Vamwe last year iro wanted pesa pamwe ndinoongorora. Ndizonzo usiri kuidya mari ino yakawanda. Watotengera marasita asa adoro. Marasita obva avhunduka kuti kodhebi dzatochena. Handei shamwari. Uchanotaura kuti imwe yachona iri kuri. Zvakavamba sei. Obagaya kuti igwe rakapera. Asi matakadya kana anyaradzi mwana. Ipapo unonyarara. Tizii. Wakumedzi. Gorerere. Mawana yata. Apa wakavara iro. Saka anogona kusvikira muri achirwa jembe zvake kana chi. Akati. Ndofana kuti timu yake. Zvatodhakwa. Pamwe vanongere ndozvakanakira kuti munhu akashanda nebasa vazi tinoita hasha nechirwadza kaonekwa kuzonovhariwa kamasini. Aiwa amaita bonda. Bachenjera kuvharwa. Aiwa ndozvandiri kuti kuvharwa kuriko handirambi. Handiti? Usati kana inini munoti handisati ndambovharwa wamberi. Ndine vangu vandakatobhovharawo ndosaka ndichizviunderstand. Handiti munoona ndinotomboomerwawo ndiri munhu wenyama. Iye musafunge kuti kuvhara kwaanenge achiita kakuda kunakirwa kwanga achiziva kuti ndichauya anobva atoteya kundivhara andinoita nezvei kana iyo zvaaitora haana matyira kana kuti azive kuti basa rayo ndei andeyani handiti isusu plus munhu musabva mangomugairira maiziva angononga akatonochinja mudhara asingatomboita ikoti pamwe zvine nguva yazvinomubata anozvanzi mhemhepo ndomangoita nguva yazvinomubata
sebemoita muchingomuona kuti ano ari kukura so but raspawa pepe wawanyudza havasi kubvunza zvavakanyarara havana kumbopresa chaji zvavo batichi hazvirei kuti hazvina kuvarwadza maiza zvinowanikwa isoft haisi dija ibo